Welcome to TFF's TV. We are back again with the latest breaking news. Chris Mutsvangwa, ZANU-PF team yevarakashi vachinyomba Chamisa nemaZimbabweans vachiti muda kukonzeresa kuti musangano uchinjwe. Manje hazvimbovi zvakashanda. Isu chiri kutishamisa TFFs ndechekuti vari kutaura nezvaChamisa. Chamisa asisipo paCCC. Vari kurwadziwa nei saka Chamisa anovavatisa vakapfeka bhutsu mumachira. Tera yemunzwe. Inini ndakakura naamai vanga vari strict. Ukati musuno yatete woita manyemwe wotaura zvemanga-manga uchitaura kuti atete vangu varipo. Amai vangu vanokuratidza kuti muyena haupinimidze pamberi pemuyeni. All this time the CCC was quiet because they are disorganized. Now we have a major a diplomatic event which we have worked hard to host, which we are doing everything possible to look as spruced as ever, to look good. Amai vakugezesa kuti muonekwe zvakanaka naatete. Iwo wakusvika ipapa wakuti vanonditi vanonditi pamberi paatete. Amai vangu vanokutorera shamhu pamberi paatete ipapa vokushapura. Vabva futi atete vokurova futi kuti hazviitwi. This is mischief on the part of Chamisa. It has nothing to do with showing Democrats, because if he wanted to be democratic, he should have won the elections. If he wanted to be democratic, he would have sorted the mess in his party through democratic means. He didn't sort that out. How do you want to be democratic by demonstrating suicide when you are not democratic by running the affairs of your party on a day-to-day basis? It's mischief, and we are a party which fought a war. We know the pain of organization. We know the sacrifice of discipline in order to achieve certain ends. Don't try to taunt ZANU-PF, because we've gone through worse things than before. And there is nothing for ZANU-PF which is worse than a war. So we don't want to be taunted as a party. Kuda kufadza vayeni musuwa vanouya. We will not allow it. Kupinimidza pamberi pevayeni, we will not allow it. I'm sure mazvinzwirawo mega zvataurwa naChris Mutsvangwa, asi vazukuru vambuya Nanda vazotaurawo naivo vachizviramba. Aripo mumwe munhu uya akati I thought Chamisa was finished and useless as they claimed. Unongoziva mega vanhu vanoti Chamisa apera, nyange ZANU-PF ndo iri pamberi inodaro, asi iri kurwadziwa nezvaChamisa. Iri kutaura nezvaChamisa, munhu akaresigna asisipo kuCCC. Vari kufanira kuti vataure nezvaChavangwa, asi havasi kutaura nezvaChavangwa, vari kutaura nezvaChamisa. Zvinoratidza kuti Chamisa ari kuvavatisa vakapfeka bhutsu mumachira. Aripo mumwe munhu uya akati they are warning Chamisa, who resigned many months ago of the protest at the upcoming SADC summit. They are scared. Vari kutya kuvhundutsira vanhu. Mumwe munhu akati iyo hondo yakazoendwa naChris Mutsvangwa yakatiparira. Every time patinongotaura vanhu pavanongotaura chokwadi havadi kuchinzwa, vanongoti totangisa hondo, takaenda kuhondo. Mumwe munhu akati Nero is so powerful, tiri kuzviona. Mumwe munhu akati must everything come to war during must everything come to war during every press conference. He must sit down. Hana kana nyaya. Imagine Chamisa has quit politics and instead of talking to the Chavangs, busy nana Chamisa. Mumwe munhu akati they know who won the last election and who the people of Zimbabwe want as the president in Zimbabwe. I don't like this old fellow Chris Mutsvangwa at all. He behaves as if he doesn't have children kana kunge asina kumbozvara. He is heartless, bleed evil all around him. Mumwe munhu akati they can't even sleep, they see Chamisa everywhere. Mumwe munhu akati saka Chamisa apinda papi papa. Mumwe munhu akati threats after threats. So who voted for ZANU-PF if they are busy threatening citizens on daily basis? If they are loved and voted for, they wouldn't spend time kuvhundutsira ma citizens. Mumwe munhu akati
munoshaya zvokuita, munoshaya zvokutaura. Mumwe munhu akati uyu murwere wepfungwa ngasiyane nevanhu. Mumwe munhu akati we will demonstrate, muchida musingadi tinotokonzeresa chete. Mumwe munhu akati pandakangoona akapfeka kasutu kesaga refertilizer yekuwindmill yakudhara nekatai kakatsveyama, ndabva ndangoona kuti aiwa zvimadhara izvi zvapera basa izvi. Mumwe munhu akati masoja combat rove not shocked at all, igarozi yamunovhundutsira nemasoja every time. Mumwe munhu akati Chamisa shows he won 2023 election without doubt. Mumwe munhu akati they won't say it but they are feeling the power, the heat. Mumwe munhu akati which war is he talking about, this old man Madala is a problem. Mumwe munhu akati manje vana vamazuvano zvekutorwa ndozvavanoda, saka tikasvikisana kumapena. So guys, handizivi tinoti kudi each and every time panotaurwa ZANU-PF inovhundutsira vanhu nenyaya yehondo, kuti ye takarwa hondo, ye this and that. And chimwe chinhu chisingafarirwe neZANU-PF ndechekuti kana ichiudzwa chokwadi, every time munhu anongotaura chokwadi anonzi mutengesi, munhu anongotaura chokwadi anonzi hasi wedu neZANU-PF. ZANU-PF inoda iyo painotaura haidi kuudzwa chokwadi. So handizi guys not kudi nazvo. Apa Chamisa naye akamboendawo kune yake press conference, anga achitaurawo neve handichazivi kuti ni SABC here kana kuti ENC, achitaurawo naye achiti zviri kuitika muZimbabwe hazvina kunaka. Izvozvo zvaakataura vabva varwadziwa. Ndosekera tichiti every time Chamisa kana akangopuhwa mic anotaura chokwadi chemahara chinorwadza ZANU-PF. Saka ZANU-PF yakuita sezvinonzi Chamisa nepolitical party, tozviziva tese kuti ZANU-PF inorwadziwa naChamisa, ende Chamisa anotaura chokwadi. Wese munhu muZimbabwe anotaura chokwadi anotosungwa chete, anotorohwa, anotorakashwa. So guys, ndonyaya yanga tati tikuigrei tindwonewo kuti munoti kudii nazvo. Please comment down below mutiudzewo kuti uyu mufesi uyu, ava baba ava Madhala ava vanonzi Chris Mutsvanga vakakwana here, because ndozvachitaurwa nevanhu kuti hondo iyi yakatiparira. Thank you so much, don't forget to subscribe.